Yeah, Mure Zimbabwe, welcome to the discussion. Tiri pano, tina Bishop Nyamakanga and my brother here. Today, to discuss nyaya dzema church and successions. Kuti kune mibvunzo yakawanda zvikuitika kuma church akasiyana-siyana. Zvinosanganisira mazuva ano vanhu vari kubvunza kuti simba ratikuona riri kudisplayiwa nemwana wa Prophet Magaya Junior, kuti isimba raMwari here zviri zviri kunyatsoitika. Mwana uyu ndiye adosirwa cheche here iwo Prophet zvavari mujeri zviri kumbofamba sei? Saka tataiwa rega tiuye nadzo nyaya idzodzo tidzibate Mure Zimbabwe tinge tichionesana muchizotipa zvamunofunga mucomment section. Asi kana uri kutanga panapa gara wasubscribe wotenawo notification bell kuti patinoisa dzimwe nyaya unge uchizonotifaiwa. Saka panguva ine rega ndi welcome vatinawo havasi vanyowani zvavo stereki but unogona ngosati wasangana nawo. Welcome my brother. You can introduce yourself. Thank you. Good morning viewers. Ndinonzi Sebastian, brother Sebastian. Nasi samatauro amuri kuita tiri kudiscussa that topic yabvataura namukoma. Okay, yeah. Mure Zimbabwe makadi tiri pano pachibanda media and Live Prime TV. In Live Prime TV. Yeah. Pane hurukuro iri pano. Yeah, Bishop. Yes, nyaya tatibva tatanga nayo ndio iri kupisa zvaizvizvi. Alright. Handitika nyaya yekuyadha. Alright. Pakatanga kusungwa Prophet, takaona isusu mwana wavo anove Prophet Walter Magaya Junior achiuya kuchechi achiratidza demonstration of power, and people are now questioning kuti is it mwana iyeye akugurumwa to take over the church. Okay. Saka taida kuti mumboti breakera down kuti zviri kumbofamba sei nemaonero enyu semunhu waMwari. Alright, thank you Mure Zimbabwe makadi. Nyaya hombe iri panapa munhu waMwari ndeyekuti church, it's not a financial business. It is a business but not a financial business. Panduti it is a business, is a business of soul winning. Yeah. You understand? But atigoni kutora church sechinhu chekuvaka kuumba upfumi hwedu. Okay. For accumulation of personal wealth. However, this is what is happening now. It is not only in Zimbabwe, as you have referred to our dear brother who is incarcerated in Harare Remand prison, Walter Magaya. It is happening even global. That's a global crisis. I'll give you a very good example of T.D. Jakes. He left the church in the custody of his daughter. Okay. Yes. Saka I see kwa Prophet Magaya chete. And I see kuzogumira ipapo. Atimapona. Saka you find kuti Prophet Magaya vakufunga kuti ndakavaka mastadium, ndikavaka hotera, ndizvozvo, ndikavaka zvakadai ne-TV station. Zvese izvi ndongozo kunyangwe Mwari vakataura kuti Mwari vanobva kuti vakatomuudza kuti success wako ndiNyamakanga. Alright. Atimona, it's a very good example. Kuti success wako ndiani? ndiNyamakanga. But you talk about this for ndosira mahotera esai Nyamakanga. Ndosiya TV station Nyamakanga orana. Zvese zvandaka accumulate izvi handingagone kuti ndisiyire mumwe munhu. Saka I have to groom and to mentor my son, Okay. my daughter, my relative. Saka vari kuisirwa chivana Walter Magaya Junior is to guard the wealth, not to guard the gospel. Alright. It's not to safeguard the gospel. Kuti aiwa dzidziso iyi yandakapiwa naKristu handisi kuda kuti paite mumi namakala vanouya vachizoparadza dzidziso. Pari kuchirwa mumi namapere zvinoparadza material things. It's not about the church as in the doctrine. Alright. It is about the material things that I've acquired. At this age, ndakutenda kujeri ndogona kunyura kai. Alright. Zvodhako. Okay. You understand? Saka I have to groom
Where is he getting this? From his father, TB Joshua. He left when he died. The wife inherited, succeed. It's a family. It has become a culture in today's church, where the church is being mistaken as a business. Christ ndozofara Kristu ini. Nyaya dzese dzatotaura mazodikana ngatidzokere pana Kristu. Kristu akuenda, ngatiti danga ine chechi angadai akaisirani, angadai akaisira here amai vake. But anototi kuna amai vake, Jona amai mai vako ndevava, Jona iwe mai mwana wako mwende huyu. Ndizozo. Christ dai ngaripo nhasi angadai akasira chechi yoyo amai vake, angadai akaisira mabrothers ake. But inzwa manje anobvunza vadzidzi, vanhu vanombonditi ndananiko, wadawa Jeremiah muri muprofita muri ningi, kwemi munombonditi ndinani? Zvana Simon Peter, imi munonzi Kristu mwanakomana waMwari wokumusoro. Kristu akabvati, iwewe ndinoti unonzi Simon Peter Jonah, the son of Jonah. So izvautaura izvi hauna kuziviswa nenyama kana neropa. Pamusoro pedombo iri, dombo riri kutaurwa chi iRevelation, pamusoro pekuzarurirwa, I shall build my church. So these are not churches, these are denominations. All right. PhD is not a church, it's a denomination. UFIC vari kuti church, but haisi church, it's a denomination. Yes. Ndizozo. Ameno kwamugodi. Ndizozo. Haisi church, it's a what? Denomination. Mukada kunzwa history dzirimo vanhu vachibvarurana mwachiti ndini ndoda kusara, imwe aitonzi aive n'anga. Paakanzwa kuti baba vafa, kwakundosiya hun'anga. Yeah. Okay. Yeah. Pane pamwe vanhu bishop vari kufanira kuita clear. Pekutipo kuti munhu anzi aqualify, because we are talking about spiritual things. Andika. Kuti munhu anzi anoqualify ku lead a church. Does it requires bloodline? Does it requires knowledge? Does it require anointing or revelation? Okay. Okay, taure muna mwari. Alright. Ndachida kungoti nini, I understand the word rinonzi nepotism. Alright. Nepotism is favoring a family member over an experienced person. Okay. That's nepotism. Okay. Saka that answers the question yekuti if someone kana akusira achisira mwana wake kana we ukama zvatova zvinhu zvekufavor izvi, hazvisi zvinhu zvekuchuza munhu ari anointed. Alright. What if munhu iye achiqualify, like tiri panapa andika, tiri panapa takadai andika, we are at the same level andika, maybe hatina zvigaro tese tiri panapa andika, then pari kudiwa leader, but paive namukoma wangu aiva ari leader. Tiri panapa hapana here engo yekuti munhu anogona kuonekwanza but munhu uyu anoqualify kuleader. Alright. Chekutanga chatoda kutanga kudefine, chatoda kutanga kupindura sorry, kuti chii chinoqualifyisa munhu. What are the qualifications of Walter Junior Magaya to run the church? Yeah. Ndizozo. What are the qualifications of Yuna Guti or Joseph Guti to run the church? The first qualification, are you called? Yeah. Wakadanwa here. Are you chosen? You can be a good preacher. Very, very good preacher. Eloquence is different from calling. Unogona kuchigona kutaura saAaron. But Mwari havadani Aaron. Vanodana anokakama Moses. Yeah. You understand? Yeah. So the question is,
is Walter Magaya Junior called? Anogona ngari called. But not yet commissioned. They are abusing, man. What am I abusing? Yeah. What am I abusing, man? You should be learning. Achitrainwa. Ichivana Jesu aitotrainwa patsika dzechiJudha. Vachinzenda kutembera vachitotrainwa. Saka Walter Magaya Junior is being abused. Vachandotsva kudenga nezvavari kuita Walter Magaya Junior. Zvondopisa kudenga. Because angadai ari panguva yekudzidza. Okay. Church inofana kurunwa nema-elders. Yeah. Ma-overseers. Ndizvozvo. Izvozvo vamagaya havapo. Pangadai paine mature elders. Amunduudze munhu waMwari. Congregation per sitting yamagaya ngatingoti ine 10,000. Ngatichi 5,000. Congregation per sitting on a Sunday. Ngatingoti ine 5,000. Amunduudze kuti pa 5,000 hapana anogona kufanopinda mutsoka dzemuprofita. Amunduudze kuti hapana. Basi kuti kwaita our brother nepotism. Do you pinda muchechi? I'll go back also to Zayoja. You understand? Kuti baba guti varwa kurwa kwakanaka. And the decision iya yakaitwa baba guti haiziva baba guti. That's what his decision. As far as I know the man. But my decision anoitwa navanhu vakavakomberedza baba zvino mukadai hazviite baba onai baba so chingosiya iyu ingana musikona akugona kuparidza akudai chichiri kuitwa baba makashanda ndo nhaka yenyu. This is what you ndo retirement yenyu. Zvinokushanda kwamakaita kubva kuma 1939 uko muchitatarika mofa mosira Nyamakanga. Mwari vanyatsotaura kuti Nyamakanga ndiye acharana Zayoja. Munoitika hondo. Family vagobvarura vagudai. Jesu achichi pamusoro pedombo iri. The rock of revelation. I shall build my church. But the people are running away from the rock of revelation. Saka musakoti vanhu havasi kuzarurwa naMwari. But in now yepapapa nepapapa. Ndo yaita kuti vamagaya kuti zvino stadium yangu iya, hoteri yangu iya, mai kwangu achipusha mwana kupusha, chitopusha mwana kupusha, zvinoita. Mwana hana kudanwa. Uyanga datori ku Sunday school kana ku young generation. Mwana uyu nzoi kuna Mwari haana simba rekuturika vasharukwa maoko pamusoro. Yeah. Tunyazopanzo. Makamzisa. But honai kupembedzwa kwari kuitwa. Akutoita kunge is a mighty man of God kufura Nyamakanga. Akutoita kunge is a mighty man of God kufura Apostle Sibia. Akutoita kunge a mighty man of God kufura Vamanjoro. Yet mwana angadai ari kuchikoro achidzidza pasi pevasharukwa. Ndosa muchiona takataura kuti pane mastages matatu. Kune calling, confirmed. Izvi ndakazvidzidziswa nababa Asandi. Zayoja. Ndakambopinda Zayoja kai. Ndikaita youth kuZayoja. Kune calling, confirmed and commissioned. Saka munhu wese akadanwa kozoita special calling. Yo muushumiri. But munhu wadanwa unofana kupinda murenje to be conformed to the pattern or image of Christ before commissioned. Saka uya maprocess zese hasta amapinda. Patato kuparidza ato commissioned. Ari kuZambia commissioning kai. Kureva kuti calling akatodarika, commissioned confirmed akatodarika. Hasati adarika. Andiona. But sei vari kumisa kumberi pane zvinoda kuchengetedzwa. All right. Yeah, indine question from mega churches. Why is it kuti church is centered muna founder? Like founder kana asipo pana apindira kwa machipisa pano pasina vanhu. Ikaut. Ndo first sign munhu waMwari
yekuti muri muchin'anga. Mukatoona chechi yakuti kana Nyamakanga asipo, mbofuna kudai kana kuti mukaona chechi yekuti munoisa TV anzi vanomati machikwa ma satellite andoona zvonzi zviri kuitwa ku HQ. Mesa ona TV muchiona TV simudzai maoko itase mukana matodaro mato mukaunt zviri kuitwa ku Nigeria. Exactly. Bata pa TV mukana matodaro baba mato muchin'anga. Andikuona why Christ anoti akakwira akazodi and he gave some to be pastors, some to be apostles, some to be blah blah blah. Saka imi manje mukati mimi muri kuona pa TV mchizibata. Andikuona uchaziva sei zviri mauri basa ra leader nini. I should groom this one, take him, preach, go there, do this to grow what is inside of him. Ndisipo handifani kurohwa nehana. Pondoza chechi iri kuita se iri kufamba. Saka ava vanoisa ma TV avo kutya. Manipulation iya. Uya tikamba kuparidza acharova bhuku kupfuura Nyamakanga. Vanhu vachamudiscover. Anogona kuenda nevanhu vangu. Saka ndini ndakadanwa. Pinda muvision. Ukaona pangu tauri pekunzi vision ndeyangu. Ukaona zvatodaro mato muchin'anga. Apa ndo zvinozoita manje pakuti vazochiti muchechi ine vanhu vakuru, ma-elders, ma-deacon. Just imagine ndine ma-elders, ma-deacon muchechi. Ndakutopusha Farai. Ari grade 7 kamwana wangu. Ndakutopusha Farai. Farai ndaenda ku UK, ndaenda ku America, ku South Africa. Ndosasa ndodzala na vana dona kuti titerere mkomari maumbwa. Bandozvukutika kwese ndikona kana even kuna na tingati ndambonzwa point yanga chitara yekuti kuguruma someone unogona kumuguruma achi ndozvukutika kuna na UFIC kuna na Spirit Embers Hubert Angels Spirit Embers vari kugrowa Hubert Angels Junior. Water magaya ari kuguruma futi handitika saka akaguruma akabvuma kugurumika akaparidza zvine mutsindo akada totatu ane calling. All right, that's a very good example. Tombodzokera panyaya kuti akadanwa iri hazvina kuipa kuti mwana wangu Farai Keith ndizvozvo chamwari chirimo. Tofanira samasaidzi ese Joshua Walter Magaya akadanwa but uyu vamukurumidzira because ane process yaanofanira kuita se ane journey anofanira kufamba. Aiwa zvikuitwa kwa Hubert Angel. Aiwa ane journey anofanira kuita se kufamba asati atombobuda kuvanhu. Ane journey anofanira kufamba ega asati aitwa commissioned. Saka ava manje vamanyiswa kukandwa kuvanhu zvokuti muchaona kuti Magaya akanzi waenda kujere nhasi apinda mukati mwana uyu haagoni kuisimudza chechi nekuti zvinofanira kumusimudzisa chechi zvinhu zvaanofanira kutrenwa naMwari kwakawanda. Haagone kuuraya Goriath uyu asati abvarura shumba nemhumhi kumafuro. Saka David ngaaende kumafuro chekutanga asati aenda kunofesa Goriath. Saka tiri kuendesa vana vedu kunofesa naGoriath vasati vaenda kumafuro kunobata shumba. Saka pari zvino zvoita kunge zviri kufaya but pachazoita crisis yekuti muchazonzi Mwari anotidaidza kumusha nguva dzakasiyana. These churches won't grow, they will collapse. Kana kuti dzohijackwa because kune dzimwe shashaka dzirimo dzichikusapotai but nechimwe chingoti zvaitirwei but hadzigone kubuda pachina kuti zvaitirwei nekuti pane zvavachiri kumbobenefita kubva pauri. Vakabva pauri vanoita nzara saka vanoramba chingoti zvaitirwei but vachiramba vainewe waiting for such a time inosvika yekuti Mwari anokudaidza kumusha uri pazvinoitika andiona wobva wachibvuta ndopa munofanira kuona mugoti kuya
dzakapakuruka yazobharwa nanhingi kwana mazha kunzi manga ari n'anga saka paazonzwa unzi baba varwara adzoka ndianzi akuda kugadzwa kuti aitwe chi aitwe mufundisi. So ikwamugodi yamaunza into light ine basa chairo ikwamugodi because succession yacho yanobvira yamboitwa zviri smooth zvekuti tinonzi uyu ndiye asarudzwa yotosara yakadaro kubvarurana chete. Vana Pauro akaita machechi akawanda akasiyirana. Waakasiyira machurches Pauro ndiye Timothy anga ine ukama here naPauro. No. Titus anga ine ukama here naPauro. But motonzwa Pauro achiti Timothy my son. Son pachiko kwete pa biological. Titus my son. Son pachiko kwete pa biological. Vakangosanganawo kwamheno kwavakasangana vasanganiswa naKristu. Pauro ndobva zvati uyu this is my son. But imagine son baba munofira especially maprophetic churches uye anogoita son wangu baba uyu agofira achiti son achigopfugama achigomirizika achiti vakamhanya so vachiumburuka vachiti son but haana uyu son yake ndeye pamuromo pana son chaiye Keith. Alright. Izvezvi kuna vanhu vari kudefenda vamagai izvezvi vari kudefenda prophet Ubet Angel vachiti my father but ivo baba vanoziva mwana wavo chaiye when it comes to real issues of the church. Chero akaita sei chero ing'anga zvakaita sei yodzokera kuuyu vanotosva vatomudza kuti mwanangu wangochiita zvese izvi but ona ndakura ndanga ndichiti zvino zvandakuda kuenda ndizive kuti ndinotorwa nguvai wanga wadii kuti ugare pasi mwanangu zvese izvi zvotorwa nevamwe here iwe uripo. ndizvozvo ari muriona which is a case ngatibudei pachena yakaita uzayoja meritocracy inonzi meritocracy ndo yekuti chititsanangurire. Meritocracy is just choosing a family member despite your shortfalls, your chi, you just have to come back home. No matter, just come back home and do whatever that you need to do. Ndakuudzai zvekuzayoja munozviziva here kuti simango mumze simango nomze ndokuti ani simango kandi uyu yanzani archbishop kuMozambique. Do you know takuda kunyatsotaura zvichazvo zviri fair zvine fairness kuti bishop simango kuMozambique ndiye angadai ari bishop wezayoja. Takunyatsotaura zvedu zvisina zvekuti ukama mukati. The journey has traveled with Archbishop Guti. Which is the reason why vana baba Asante vakabuda panguva yachona 1986 inodzoka pachiitiko chaitika ichi kuna Joe Guti. Alright. Kune vasharukwa vakafamba nababa Guti vekuti nhasi ndo vangadai vachinzi maarchbishop of Zayoja kwete Joe Guti. Joe Guti has been put to safeguard the family wealth. Alright. Ipapo ndinodzika aiwa handiri kunyatsoteerera nyaya pane patinodzoka tiri panyaya iyoyoyo tichimboti bate yezayoja yapinda taure munhu wamwari. We have mabishops akaita sana Bishop Nelson Kuti. Tine vanhu vakawanda vaifungwa ndo vachiita take over the church. Inzwai zvamatotaura Bishop ani Nelson Kuti. Andika we have ma archbishops like vanza bishop ani va South Africa. Andika tine ma archbishops akati wandei. Andika right. But ndichiteerera pane zvinhu zvaitirwa neEzekiel Kuti, the late apostle Ezekiel Kuti. Vaiti it's time for the emerging generation to lead. Andika vachibatsirwa nevakuru vagara variko. Which means when the emerging generation, the youth,
Handidya kana vachilidha vanofana kulidha vachiteerera kubva kuvakuru. Vakuru vari kutaura nevanhu. Ndikubate The Council of Bishops, mira ndikubate the elders. Mira ndikubate. Emerging generation youth yakanaka. But the youth cannot run a very big church like that one. Musazondutaura. Ndopatadzokera paipa mukadaro tadzoka kwaMagaya. Kuti Walter Magaya Junior are right because it's the emerging youth. Mayouth ndo kutaura kuti vane makava vane mumi zvavanofana kubata kudondo. Vasati vasangana Goliath. Izvose ane politics. Zvose ane business. This is spiritual. And pavari kuti my youth imaging vakazvitaura varitori in light of Joe. Ndo pane moyo wavo. Basi munhu mukuru agone kungotaura kuti Joe ngaauye aite. Vane nzira yavaifanira kutaura nayo. Vaida kumumenta vachienda bit by bit. Ati muriona nekuconvinza pfungwa dzavanhu. Imunondiudza here imi kuti kwaBishop Nelson Guti hakuna mwana ane zera naJoe Guti? Munondiudza here kuti kwaVasimango hakuna vana vane zera navo? Why specifically the Gutis? Why not the Simangos? Why not the other one in South Africa? Why not the Archbishop in Europe? Why specifically in the Gutis? However, todachasema this. Zvakanaka futi kuti Nyamakanga asire mwana wake. Ari mabonzisa. Senti kuti zvakanakire. Ndava ndogona kusira uyo mutorwa. Haana kubata vision, haana kubata umwari wandakabata ini. Haagone kudefenda church. Kuchagona kuya mumine mapere. But my chances are they are very slim. And to a great extent, do not see that mwana wangu church in because not protect my assets in the world. Yeah. To a lesser extent, to a great extent, but you want to also come extend variko. Vanogona kuti andikuda kusira church because I'm a family and I turn namwari. And in order to maintain a doctrine. But my chances akadaro ekuti ndosira mwana wangu church kana hama yangu church to maintain doctrine, to maintain umwari. My chances akadaro ariko but are very slim. Okay. Right. Inini ndaifunga handika according to this story yatanyanyopinda mairi. Right. Muchiri kuremember here time yakaenda Apostle Ezekiel kuti kunashe paibuda kunzi mota yawo ndeye Land Cruiser yayo handika nemba yekuchitungwisa handika ne chichimwe chaitaro zvinhu zvazviri muzitamawo a few things zvekuti vanhu vakatoshamisika kuti what is going on pazvinhu izvozvo. So tiri panyaya yeinheritance, pangava pane zvakavigwa here, pangava pane kuti chakuprotectwa nje kuti varambe vari in control of the other assets. Ngatingotaura chokwadi. Kune ma board of trustees. When I say my board of trustees you find kuti mune mine hama. Musandizwa. Nawakana mozogara. Hamazvita chiwenga zvazvo. Chiwenga uyo angasi Guti haizi church ya Guti haizi church ne yake futa haizi church yake ikatengewesa because ko accumulate kwa kutora mari ma 20,000 achivaka zvaruwaka zvezvo. Those things are in his own name. Iye akafa kuti Dinas John akafa kuti Dinas kunotomuka kwa Chiwenga ainga achitotsa kuti chinhu ndechedu ichi apa mvisa chinogona kunge chisiri muzitama Chiwenga but chiri kune someone ari close naChiwenga zvokuti anoziva kuti anomutrusta nyangwe yakaita sei because izvo zvindikarana business vakurana mabusiness anga kuti
shamari hona ndiri kurana business anchakaguruma mwana wake. Mentality iyoyo iri kumunhu wese anotanga chinhu. Alright. Munhu wese anotanga chinhu kangave kamunda kema vegetables. Mentality yekuti ndosira hama yangu iri mumunhu wese. Alright. Iyoyo ingave kutanga kangave katimu kebhora. Muzozonduzva. Kungave kupolitics. Munhu angitonika pfunga kuti ndogona kusira mwana wangu. Kungave kuchechi kwatiri kutaura nhasi. Munhu pfungwa iyoyo iriko. Haina kutanga nesu, yakatanga naSamueri. Samueri paakazozwa tiri kuda mambo isusu. Samueri aida kusira vana vake. Israel ndiye akazoona kuti madhiri ekusirwa mwana haaita. Vana vari kuchachura. Vari kuchachura nyama hazviite. Ndobva vatira kuna Jehovha. Jehovha tiri kuda mambo. Ndopakatangira umambo. But Samueri aida kusira vana vake vana Joel. Eli aida kusira vana vake before kudanwa kwaSamueri. Vana Hofni naPhinehas ndo vaifanira kusirwa kutonga Israeri. Mwari vakati idzi shasha idzi hadziitedzi. Samueri ndo paakatanga kudaidzwa. Mukati zvinotaura Samueri, Eli achibvunza Samueri. Mwari vataurira Samueri. Ndinoda kudai. Ona Eli dai. Eli akazviziva kuti Mwari vataurira naSamueri. But Eli anonyengetedza Samueri. Nditaurire. Kasandiudza zvataurwa naMwari, Mwari vachakuranga. Ari kunyengetedza Samueri kuti Samueri amuudze zvataurwa naMwari pamusoro pemba yake. Okay. Ndava Eli aida kuti chinhu chisirwe vana vake. Samueriwo manje ada kuti chinhu chisirwe vana vake. But Mwari vangochipunyusa so. Pana Eli chakapukunyuka ndochenda pana Samueri. Pana Samueri pepe ndochapukunyuswa ndochenda kuna David. Ndo zvinoita Mwari. Kuna David ndochafamba ndochapukunyuswa ndochenda kuna Jeroboam. Wakazosplita zvo kwaita Rehoboam naJeroboam. Pachakatosplitisa. Saka muZayoja chakarongwa kunzi Archbishop tinowa respect. Archbishop Joe Guti vatungamiri Zayoja. But that was not from God. That was not from God. That's a family thing. Kwamugodi, that was not from God. Kwamwaja kurubvute, that's not from God. Tikaenda kwana titi Jesu vaparidza pina maboro avo ana pidhidhi zvazodi akati chinhu ichi haana kutsvaga muchechimake angosiyira mwana wake sikana. Sira mwana wake. Tikaenda kudzoka kwesoko kumasuro uko tinonzwa nyaya dzakawanda. Not only in Zimbabwe and not only in Africa. Kwa TB Joshua tataura. Chasirwa mudzimai. Ivo baba Guti wacho pavakatoenda havana kusira vakasira Yuna. Handiti Yuna it's like ivoka like the last Deeper Life. Yavakaita yechitungisi. Ivo vakasimuka. Baba. Andika. Like ipapapo aita kunge munhu akuziva kuti akuto asina time. Zvikanzi izvo you are still praying for Ezekiel. That's his words. You are still praying for Ezekiel. But Ezekiel is no longer here. It's time for you to pray for your father. Joe. But when I come normal, Murubara. Murubara. Right. Ivo ndo time yavaka release that book. Writer constitution of the church. Andika. Writer urairo kuti Archbishop. Andika. Yakutara future. Archbishop like kuti Joe onza asiko nasi. Andika. Anenge ari national executive chairperson. Ndiye anoita take over for 2 years. After 2 years, the Council of Bishops yogara pasi. You choose a new Archbishop. This is on the paper. Yes. What's on the paper usually, it's not on the ground. It's not what is going to be on the ground. This is going to follow the lineage. The goodies. There will be the goodies. The goodies.
You understand? Mukansela imomo yamuntu arami mukansela of bishops. Mata manje Nelson Guti manje. Abanzisa. Arimo. He's a bishop. He's a bishop. Arimo abanzisa. Saka mchona ukuthi tishaenda kuma council, tishaenda kuma kwese koko. But the Gutis will be dominating these things. And pakafa baba Guti, let me tell you. Pakafa baba Guti avana kusiya Joe Guti. Vakasiya Yuna Guti. Can I prove to you? That's the reason why makona pa ordination. Aka ordainwa na Joe Guti. Am I good? Fine. It is the greater that blesses the lesser. So it was not Joe who was left by Baba Guti. It was my Guti ordained Joe Guti. And even into futi mwenye hiyo into separate hiyo ikuti my Guti yokuti ordena kwa vakaita Joe Guti. Ino tori mwenye. But ivo my Guti vakanga ordainwa archbishop together with Baba Guti. If we look back, okay, tuti Yuna Guti akanga ordainwa kudhara kuve archbishop kudhara kurauti Ezekiel na Yuna, they were archbishops. Very one. And they were archbishops. I think maybe seniority she is already an archbishop. Then but a woman cannot ordain a man. That's yes, a woman cannot ordain a man. Ibasa refera kuti one council of bishops to ordain Joe Guti. That one's an error as it is. Okay. Yes, it's an error, that one. Josakatati zvinhu zvavanhu. In as much we appreciate how the Lord moved in Zayoja, how the Lord moved with our dear father and our dear mother. But errors are errors, and there has to be pinpointed with this is an error. Okay. In as much those are Kristo wakaita se wakauya nekuti tese takaita se takatadza. We are not perfect. So these are in our imperfections, and our imperfections hafani kukavirwa. Ndizozvo. Kuti nekuti Nyamakanga is my friend. Zvatadza pova Nyamakanga atadza kutadza kwaita nekunoratidza kuti he is not God. All right. And one. The moment pamunoti Nyamakanga atadzi muri kumuita equate with the Christ. Saka patobudza pfungwa yekuti Nyamakanga watadza tikuedza kuisa Christ pamusoro pemunhu. All right. Saka patikutora kuti this was an error. Tikuedza kutaura kuti in as much the Lord used them, these are mortal men vakashandiswa naMwari, and maerrors iwo ndo anoisa Christ pamusoro. Okay. Todzokera munyama kuti isusu tiri vanhu tinotadza. You understand? Because madzimai vanogona kushandiswa naMwari, but when it comes to kuordena ma-events akaita se event yayo yaigona kutotsvagwa mumwe a council of bishops. You understand? Or another man of God. Semuno muZimbabwe vaigona kutora Baba Gurupira. It's a very good example. Vana Manjoro vasharukwa vari muZimbabwe. Even kutotora vanhu vakaita seivavo vobatadza nemama archbishops ari muZayoja kuti now we want to ordain the father of the nation and release him. Ivo mai varipo to support. Ngatigumire vanhu. Okay. Atingavhare tatine yataida kuti tinobate yeApostolic Faith Church. Vazhinji vanoiziva ichinzi mugodhi. Takaona mugodhi handidya mugodhi kwakasiya kwatsananguro kunzi achazolidha chechi akaita sei uye ndeupi. In Tadeo akanga ari mwana wani wamugodhi iye kwakurugai. Yeah, that one yekuya nakurugai vazitwa take over namugodhi handidya right. Mwana akachizotanga kurwisa akanga agadzwa kuita bishop successor baba wake
kusvika anovhura yake inonzi Tadeu. But sanopa nedrama radota nezvaro. Drama raakwa Tadeu rekuti Tadeu mwana wake aitodhakwa aita zvaanoita achita chikorokozi yake nekuita sei ndiye wakashedza kuti you lead a church. Zvamukuona ameno kana makafollowa nyaya yakaenda kumakonza yanga iri versus Aaron Mugodhi nemumwe wacho anonzi Washington Mugodhi yavaida kuti take over church. Handizivi kuti nyaya iyoyo munganyatsoitaura sei masuccessions akadaro nekuti apa ndiri kuzoona anonzi Aaron I know him. Okay. Yeah, I know him. Zvekutodaro mufana mudiki wekutoti ameno pamwana 25 years izvi. Okay. Ameno kuti mungagoni kui these atiri kuona pamangotaura nyaya yekuti vakazodaidza angari nganga ita zvaita uko kunzi uya utorechi uti take over chechi vazopedza woendesa the moment pamunongoisa court zvinhu zvamwari hazvisina zvatodhakwa. The moment pamunongotanga kuti handei kukoti muri vechechi hatisina chamwari chatichataura ipapo apa nzvisa because isusu tinofanira kubatsirwa neshoko ramwari. Shoko ramwari ndo maenzanisa. Saka chiona kuti mupfana uyu ane 25 years. Yes. Ndizvozvo. Tabotaura kwa magaya aya. Nyaya yerenje. Maendesana koti. Uyu haana kutombodanwa. Makauts, business. These are not churches. Vanhu vari mukati mayo vakamanipulate. And do you know how people are manipulated? Ndikavanamatira ava mukoma ari pasaida vaine cancer. Mwari akangondipa nyasha kuti vanamatira vopora. Havachatoda kusiyana neni. Vatone attachment iri serious. That's how people are manipulated. Vamwe vanonzi ukangobuda muno muchechi zvinhu zvako zvinoita sei? Zvodhakwa. Ukangobuda muno chete muchechi unoita rombe. And ukazvitenda paunobva ipapo ukangozvitenda zvinoita kuti unoita ngova kutondoita rombe. Ati muri kuona wodzoka vanhu vachingotenderera. These are not churches. These are cults. These are businesses. But why is it? How could you take muni mimi wamuri kuti mimi angachita matangachita zvichi chikorokoza chake achidhakwa kundizvozvo achidhakwa kwa achiraradza uko achiita zvaari kuita ameno ndizvozvo momuti chiuya ndopatadzokera panyaya kuti zvinzi zvinoyo chiuya chinhu ichi chinoita sei chinotorwa unasira baba vako legacy zvinamangana mukomana ingataura nachiwenga yevanhu anoona kwatakwenda ndo zvachiwenga zvezvi kuti ita mwana mukomana unoita anoita uko ozodzoka onzi chichirana chechi makuchinisa makoti kana akadanwa chaizvo baba munhu akadanwa chaizvo haana nharo vamza ndimati ina hachikukota handisi kuenda but inini changoita basa randakadanirwa namwari ndipfure nebasa randakarayirwa nababa vangu. Kana made kutora zvese zviitai sei torai. Paunongotanga kuti uyai mose tinamate mwari uri pauri ipapo vanhu vanotanga kuona umwari. But nyaya iyi pari kuita dramatic manje ndepekuti mwana uyu mudiki azotora chechi ndiye ari kusapotwa nemachechi elders. Mukuru uyu ndiye akasara apikwa nababa. Saka vari kuti uyu succession yake haisi hereditary. Iri according to the constitution of the church. Handika? Handizozive zvakatsanangurwa kuti zvinofanira kunge zvakaita sei. Handika? Uyu mukuru uyu vari kuita hereditary. Why? Because of life yake mararamiro aiita nechichi vari kuti qualify to be a leader. All right. Vese vari vaviri manje according to God ava qualify. Apa mzvisa vese vari vaviri whether hereditary or whatever language dzamuri kutaura izvozvo avaite sei because havana kudanwa. We are called into the ministry. We are not appointed. Okay. It's not by human appointment. It's not by human favor. It is by God's calling that we are sent into the ministry.
Saka ava. Okay, taurei. All right. Saka in other words, we are saying kuti nyaya succession ye church haifana kuitwa election. Yeah. Because pari tricky. All right. To Taurei. choose a success. Hatifana kuita election. All right, that's a very good question. Yeah. Ati muri kuona kuti ndo zvakapwanya FM. Nazvazoti in Zimbabwe, mwechinzi of Zimbabwe. Wachiti izvi toto munhu akatopinda FM totokubvunza. Yekwani? Kwanza yekwamadawo. Mobva yekwamadawo. Mobva yekwachiyangwa. Andikuona. Paul anoti kudi. Vamwe vanoti ndiri wekwaSifas. Vamwe vanoti ndiri weApollos. Andikuona. Mumwe akarima. Mumwe akadyara. Mumwe akadiridzira. Asi anokudza ndiKristu. Because Christ is one. Yeah. Saka ma-election manje andori nenyaya futi. Andimuriona. Ma-election anechi? Ane nyaya. Anobuda panyaya pakuti kudi. Ndogona kutenga futi mavhotsi. Yeah. Ndogona kutenga mavhotsi. Ndichivimbisa vanhu. That's political now. Tatopinda politics. Tenga mavhotsi. Ndivhotere ndoko mafundise chichokwai masalari. Ndokupai nemota. Movhotera munhu asakudano. All right. Ati muriona. Saka basa raMwari manje rinotoda vanhu rakutoda kuti tidzokere kumalambo, kudzokera kwekutanga chero. Because ma-election acho iwayo hazvina futi dhiri. Akaitika ma-election akaitika evangelical. Evangelical ikambopatsanyurika izvo zvakapatsanurika. Kwane yekunzi kwane evangelical of Zimbabwe. Eno kwane yekunzi the evangelical. Eno kwane AFM of Zimbabwe. AFM in Zimbabwe. Zvino ina of chiwo chiri kuitika apa kuma. Zvoreva here kuti vana vekwa off ndovana Mwari muzhinji, vekwa in vana Mwari akatapudzwa. Andimuriona. Inyaya yemavhotsi. Avobva kuti zvema-election zvinoletsa. Zvema-election hazviite. Aona zvakazita FM. Imi muchimboapointai. Uyobva kuti ndoapointa mwana wangu Walter Junior Magaya Rova Vhangeri. You see where we are going. Yeah. Saka zvine zvakutoda kuti vanhu vave neumwari. To understand the will, the perfect will of God. Yeah. Or else kungo mwana ngona especially munhu akatanga ikachiti ndindakaita ndozoitwa ma-prophetic movement. Ndindakaitanga asikati ngabude. Ndindakaitanga asikati ngaite se. Saka ma-prophetic movement vanonganyira doctrine, vanonganyira anointing. There are two differences. Hatifani kunganyira anointing, hatifani kunganyira doctrine. Tofana kunganyira anointing plus doctrine makes a believer. Yeah. So vekwa Chiwenga havasi kunganyira anointing, vari kunganyira doctrine. All right. Apa nzvisa. Vamwe vari kunganyira anointing chete. Vekwa Magaya. Hakuna doctrine kwa Magaya. Inongori anointing. Mapostori mazhinji amunoona vaya havana doctrine, vane anointing. Anointing to identify say minana. Prophecy minana kuudzwa ndo anointing. Vanozonyatso kugarira doctrine rekuti kana ndafa inini ndinoenda kupi. What happens to me when I die? When is Christ coming? What is rapture? Am I born again? Ila doctrine. Saka kuchechi tofana kunganyira zvinhu zviviri. Anointing plus believer. Sorry, anointing plus doctrine equal to believer. All right. Yeah. Yeah. Saka Bishop my brother. Pane patada kuti patasara tiri. All right. Because taita rule out nyaya dzeelection. All right. Succession. All right. Ndeipi nzira inogona kutorwa handitika ine umwari inoita because vanhu zvinoitika zvatiri humans are humans. Handika tikasara tiri pana tiri pa same level, we cannot proceed without a leader. That's our nature. So ndeipi nzira iri nani yekuchoose a success. Already election yabvisa. All right. Handiti muri kuona ma-election amukutaura vakuda kureplace nzvimbo ya is it Matthias? Vakuda kureplace nzvimbo yaJudas Iscariot.
vada kureplace nzvimbo yaJudas Iscariot mukaenda kuna Acts hanzi they casted lots Okay. kuvhota kwavo ndokubva awira kuna Matthias. But from that day we never heard of Matthias. But Moses, the church prayed. Mwari vakataura vakati set apart for me Barnabas and Paul for the ministry. When the church, these people are not praying. Okay. What you call praying, they are not praying. That's why God is not speaking. Alright. That's why they resort to elections. That's why they resort to appointment. To kufananisa wote magaya junior pamberi pangu. Okay. And they are not praying. The early church, they prayed and God spoke and say, set apart for me Barnabas and Paul for the ministry. Saka which means kuti vanhu chero vakaita election Mwari anopika wake. Anofana vanhu vanenge vachizviziva kuti uyu chechi yese inenge ichiziva. But munenge mine makakatanwa aEsau naJacob. Makakatanwa aZera naPerez. Two forces fighting. But vanenge vachitozviziva. Ivo hati mwana peketwa madao na changu. Zvinotozivikanwa kuti chai ndopi. Kana kuri kwamugoti yamatauriro hapatorina. Yeah, that's a piece. Yeah, hatizi mkoma manyanyo nyarara hatizi hamuna zvimwe. No, just say I think vanhu vakuda kudzokera pakunamata kuti spirit inyatso Mwari achinyatso kutaura muchechi. Tosiyana nezvemavhotsi. Nezvemaelection. Pama council of elders vemuchitoziva kutoti but elder vanenge vanonzwa Mwari kupfuura nini. But kana vasiri in that family yanga chimbotaurwa the Siki, the Magaias, amuchuzwe. Saka let's just go back to the spirit to namata Mwari anopointa. Church munhu waMwari ngaidzokere pamabvi to the early church, early apostolic church. Let us go back there. That's where we can hear God more. Okay. Kana Mwari vakataura to set me apart Barnabas and Paul, he's the same still God. Jesus Christ, I'm the same yesterday, today, and forever. He's still speaking. But we are busy. We are also, when God is busy, so when God is speaking, we are busy speaking instead of listening. Okay. But because we are busy speaking. Ma WhatsApp. Madi utiti votere ningi mamona eri kuti chinhu chacho achizodai dai. Ndizozoona kuti chikwaniko kanzwaro ndimatangere nazo. Makashanda kubva kare just never madzimai da. Tofana kumangwarira futi. Mabedroom, mabhema, nokachikuzete maita muda sira wanachi. Nikushanda kwese kwamakaita. Muda kubva mangosira kusira wana love. Wakaenda zuro. Andiwa. Iwo bvanyo mazoro chinombodaita zvemachechi zvibvenyango ukaita kuti vanhu chaiwo kune skill yawo yaita kuti isite kudrataiza kuti kwenzi mbudzi yemiswa apa pakati apa papogariswa vana makaungana kudai so uchisvika uchidira nemukombe wako payazunzira kuzunza kuti ndopatadzwa kuti pane the appointed person. Saka pakungoda chechi izvozvo ngazviitwe izvo vanhu ngavangoenda pamabvi avo vonamata. Mwari anotaura. Okay. Yeah, muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo. Sunungukai kutiudza your views and comments in the comment section. Pari zvinezvi ndinoti chisarai zvakanaka. Until we meet again.